panguva ineyo kunzi kune wipeout operation iri kunokuwa kunzi iri designed kuti iuye ichisweepa away all my critics acap 3 kuri kunokuwa kunzi anyone anoonekwa as a threat panguva ineyi ari patarget. And panguva inoyi zvanyazobuda pachena after Victor Matimadanda panguva inoyi is confirmed dead after apoisoniwa by the last week of Veterans National Assembly. Nzarambira mashoko buda panguva inotaurwa naComrade Kageni Ajanga achibuda achitaura panguva ino achiti aiwa, you must be vigilant vakomana, these zviganandas vakomana vari serious, vakomana vari kuuya vachidestroya magenerali who took part in the 2017 coup. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. At the 28th of January, Comrade Kageni Ajanga found me 10 minutes ago, grieved by Comrade Matimadanda's assassination. He wants all serving retired generals and war veterans. ED is out to wipe you out. I will share his letter once I receive it. He urged them to unite for the sake of protecting Zimbabwe. Doma developments are buda panguva ino achinzi aiwa, these generals panguva ine war veterans nevamwe kuri kunokuwa kunzi vanhu vari kunzi you must unite panguva inei mukwanise kuataka nekukonga maforces ari kunokuwa kunzi ari achidestroya these individuals vanoonekwa kunzi the same people, my critics, people who are calling out for the truth, the people who fought for the country in 2017, they are being labeled to be their own danger panguva inei, and they are being urged to unite kuti vazvidefende vamire pachokwadi kana vachida zvekumira pachokwadi. Ina comment section medu mbotsa mafungiro enyu motuli pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, or join on the bell icon.